Ndadzoka regai tingoipedzisa. Regai timboipedzisawo. Yanga isiri network. Phone yangu yanga yakuti overheating. Ameno yadzima ndashandisa imwe phone but haina battery akawanda futi. Ndashandisa imwe phone but haina battery akawanda but I think ichangoti last hour now haina battery akawanda imwe phone yandikushandisa. Imwe yanga yakuti hanzi it's overheating. Ameno yanga ichi overheata papi. Handisi kuziva. Mona. Hatisi kuziva. Lizi manje network magetsi ni phone dzangu hadzina battery zvokudaro. Thank you Kumbirai, hadzina battery zvokudaro. Saka ndatichi uyu asi ana uyu. Uyu asi ana uyu. Uya anonzi Enigre chimukoko uyu asiri ana anonzi uyu atuka zvinyadzi uyu. Zvotaridza makuridzirwa wakaitwa Enigre chimukoko unotonyadzisa. You are disgusting somebody. Unotonyadzisa Enigre. Ibva pano. Asi handisi kuzokublock. Ibva pano. I'm not going to block you. Ndoda tuone unhu wako kuti hauna kutokurayirwa. Wakakura nevabereki vakanga vachitokudzisa zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Unhu wako unotonyadzisa pavanhu vese. You decided to create a ghost account kuya kuzotuka vanhu. Pavanhu vese ava wangodecide iwe wega. You've got a problem. Untone problem. Musoro mako Enigre chimukoko ye ghost account. And utore nedambudziko raunaro. And sitting chakambokutuma kuti ugare pasi pekutanga uinde kuno create a ghost account rekuti utuke vanhu unotore ne problem. Hazvitwi nemunhu anenge akatokwana izvozvo. Une dambudziko, it's either une nzara kana kuti una basa kana chiameno chikukunetsa. Iwo unokuti iwo wakarerwa kumba kwako kwemahure saka unofunga kuti munhu wese ihure. Handiti I'm not going to block you. Hana hunhu Michael but regai timusiye aripo. Toda kuti avepo anyatsoona hunhu wake ega pavanhu vese apa. Hatisi kumublock. Abuda ke musaga ne ghost rake. Abva angouya. Enigre hausiriwe Ana. Hausiriwe here Ana. Enigre. Are you not Ana ngomo? Chingobuda kapachena tingopedzerana. Chingobuda pachena tingopedzerana. Ana. Buda pachena kana kuti Enigre. Buda pachena whoever you are. You a ghost account ka iwe. Chiuya iwewe ne account yako chingopedzerana ipo pano. Uya pano. Saka ndobva ndafonegwa naningikiri na Glen Watawa andifonera Glen Watawa ndobva nditi ndaona account ya Ana iri active mwedzi wapera uyu. Ndikati iri active zvikanzi ndikati watawa zvikanda ndatomsendera message. Nchiti can I speak to Ana? Zvikanzi unodei kuna Ana? Muri kuona ndopa ndakabva ndatoudza Glen Watawa ndikati Glen ariko Ana ariko. Ana ariko. Ndikati Ana ariko. Ndikati Ana ariko. Zvikanzi nokuti ndotona account yacho iri active. Ilast time mubvunzei Glen Watawa ntaura na Glen Watawa mubvunzei. Ndikati ariko. Andimaona. So Ana ina ndirambe. But ruvengo rwacho rumwe runoda kana uchiwana mari kwaunenge uchiwana mari kana waive uchipiwa mari handika kwaunenge uchipiwa mari there was no need of going there nezita rangu kuti mutirwisanise. There was no apana iwo and I think pamakaona ndichitukwa ndikaramba ndakanyarara. You celebrate mukati SIS MELLY vagopa havarwadziva vatya. That was fine. Rega ndikucheka ndikudze nhasi kutanga newe Ana accomplice yako anditika newe unongochunga kuti ndinotya apana wandotya. Ndoda kuganda kudza ichokwadi nhasi. I decided to change for my own benefit. I decided to do good by me and the people that I wronged in the past. Kana mai udza noti vakwata ka you were lying to yourselves. Handine wandokwata ini. Kana ukona ndakanyarara pepe nditokonyarara because ndakazviudza kuti I am not going to respond kune zvimwe zvinhu for the sake of peace. And for the sake of peace ndichanyarara
otherwise unonzi to respect what to avoid amene zvinenge zvitogwa nevarunguko animaona ndo zvandinangozvidza kuita but musasazonyanya kufunga kuti mubva titoya kuti makuenda everyday muchinda kundirwisanisa nevanhu andinambovhera ndakakosana naloveness andinambovhera ndakatukana naloveness nditori nepeace because ndakamubloka iye maybe akandiblokawo. I've got all the peace in the world because right now kusisina zvinyanyaya zvokuti kuchazonzi ndingazodai because everybody knows kuti we blocked each other and there is no day or a way kuti ndingataura anything about him because handina chachake chandinoona handimuoni handina chake chandinomuona. So there is peace like this. That's what you wanted, handiti? That's what you wanted. Kuti vanhu vablokane vatukane it happened. Ndikabva ndabloka handiti and I'm keeping my peace. Ndikazvinyararira. So right now hamuchagoni kuenda kunondirwisanisana naye kuti melati zvakati sezvamaiita because munhu wese paFacebook unozi kuti havasati vambondionawo ndikoLoveness because andakamubloka handione iyewo hansana mbombonawo pano probably akandiblokawo futi handione. Saka that way there will be peace and I just so wish kuti zvigare zvakangodaro tingoramba tiri kublock vu zvatakangoita izvi tingoramba tiri kublock vu takangodai umwe nomwe ari kwake animaona. But the truth she has to know, I have never spoken anything about you Loveness or bad about you Loveness. These people would try to come to me nenyaya but I would brush it off. Dai zvaizogona rimwe zuva pasina nyakanyaka pasina chii murunyararo murudo rwaJehovha. Take the people vaikudza everything. I know kuti hana dziri kurova right now hana dzinenge dzakubika manhanga because they thought kuti Melly was not zvaitika kudhara zvinhu guys. I never responded. Vanhu vakatozvidza kuti haafa akapindura Melly zvakatopera yakatopera fakadaro nhasi ndapindura. Dai zvaizogona papo utore vanhu ava bring them on life, bring me on life, vataure zvinhu zvavaikudza ndiripo tipindurane, then you would know the truth. Then you would know the truth. Because the people that he claims to be close to you are the worst snakes ever. Ndo vanhu vanoda kudestroya nevanhu. Ndo vanhu vari kukanganisa life yako nevamwe vanhu vanenge vachifunga kuti havadi kuti uwirane naningi, havadi kuti uwirane naningi. So they would always try to come and bring a distraction. Kuti unesane nevanhu. Ugaro chingove munhu kuti vanhu vapedza kudaro vanopfeka maghosti avo kana vave kumwe vokutuka kuti zimeri rinotaurisa. Zimai risingadi kuti rinoita kunge vana risingadi kusarira rinozoda kudai vatanga kutuka futi nemaghosti avo. That's how they are operating. Be careful Loveness. I know kuti one way or the other kune vacharekodha uchazviona mastreet momo samwe uchasangana nazvo vanhu vari mudhuze mako. This is why guys I told you kuti ndakazviudza kuti right now ndichaflya solo. I am going alone guys. Ndiri one ndakadai. I'm alone. Ndiri one ndakadai ndofamba ndiri one ndakadai kana ndikaita boy kana ndisina chokuita ndouya ndobaya life button panapa nyaya dzekutaura dzishayikwe andito nyaya dzekutaura dzishayikwe ndouya pandobaya life button panotaura kuti aitori nyaya dzemujolo guys zvina ndiye nditaura nyaya dzemujolo ndiudzwa kunzi hure vanoda dzemujolo strike but ndichiziva kuti chiziva zvandiri ende ndichiziva kuti no ndashuwawo kutaura nevamwe nhasi ndino kutaura naina ndisi munhu weshamwari guys ndogara ndichikudzai I don't have friends. Hamuna muso munofamba kanzana nchini ndazita live ndiri kumba kwaningi ona ishamwari yangu ndakamba kuindojisa ikufriend because I don't have one. Ndokanza ndikafa nhasi hapana munhu anosunga chitanzi ndiri shamwari avo mire ntaura nezvavo because nobody knows me that much. Hapana. But you succeeded. Makagona. I keeping to myself right now. I do zvandoita ndoga. I try by all means kuti zvandeni ndichitawo zvive as private as possible because andina friend handisi munhu weshamwari handisi munhu wekuti ndoda kuita zvemashamwari kana kuti ndodini animaona handi pakaitika zvinyanganyanga dze ndaivewo munhu kai handidi ndoda kutaura chokwadi ndaivewo munhu wekuti ndaipindawo muinbox maningi auyawo muinbox mangu totaura ende kunyeya guys I want to say the truth pambe pamwari kunyeya guys ka hapana munhu anga asinganyei taitonyeyawo hapana munhu anga asinganyei hapana munhu anga asinganyei tese tiri vanhu venyama tinotonyeya chero kati kuti unotori nevamwe vanhu kuti vakatoya munototaura ndikunyepa here am I lying guys hamuna here vanhu kuti vakatoya kwamuri vamunototi mugona kutotaura nyaya I remember inini even inini nalafu time yatanga tichiri kuseka tichiwirirana tichiri mukoma nemunin'ina hanimaona taitombotaurawo zvevamwe taitombotaurawo anza unpin nonsense. All right, let me unpin.
Hanimona. Kaitombotaurawo but zvaingoperera pakati pedu handidi kunyepa one day kuti takazomboti tichiseka tichitaura tikidii kuti ndikazombonzwa hapana handidi kunyepa handina ndakazongodzenda kuti unoona chii Sabina chaiwo wamunoti Sabina uyai wamunoti Sabina uyai munhu wekuti nasingamunzwisisi ini nanhasi handimunzwisisi Sabina would come to me tokuseduku toseka totaura nyaya antika oda kutanga kutaura nyaya dzevanhu handimona inini knowing yekuti anorekodha vanhu I would avoid ndoti handitauri chi nezvezvake zvandikuti aiwe ndokatakata ndosamira kuti hana kana chinhu chakamboplaya achindirekodha because ndaitoziva kuti game riyera unomoza kuti vanhu vanorekodha unotoziva nditi ndaitongoti atanga ndoto avoid aitoda kuti andirekodha kuti awane kunocreata content yake oyo achiti simeli vangu achiti zvakati achinyawo naye but akataza because pese paiuya neangle yekuda kuti sisimeli epepe ndaizama ngoti aiwe kani hanimona ndozama kuvharafara hanimaona kusvika ndazomubloka ndoona kuti ndiri munhu wenyamawo one day ndichatsvedza kutaura kana ndichatsvedza kupindura zvinhu zvanenge ataura hanimona ndorekodwa saka ndakabva ndangotega ndibloke ndikamubloka ndine pisi yangu anondituka every day that I know Sabina anzi anonditira malive daily ndakamubloka mose zvaanoita here Sabina anoti kana apedza kundibloka kundituka uko ouya kuseri handitika ouya kuseri oti sisimeli muri mukoma wangu imimi don't take it personal abva kunondituka uko abva kunondibhasha uko handichapinduri masivano handika kana kuti apedza kundituka ouya ne 10 pounds yake osa 10 pounds kupaypal haugoni kuirivhesa kana kutodika nongona kwapinda Sabina ndo wish send you 10 pounds yakanzi mukoma wangu ndakutuka imudle rice nechicken ndotoziva kuti saka anga achindituka saka 10 rand ndekundibhadhara kuti anga ndituka 10 pounds ndonyara handimupinduri because handina pekumupindura ndakamubloka animaona saka ndozvo zvinongotinetseiwo hazvo but izvi zvaana ndati ndingaindizviadrese nyaya ana because ana anondirwadza guys. No, it's not kuti we cannot do amends. I did not say that. I didn't say that. Ndikuti for the sake of peace muka understand guys kuti kune vanhu vakatomirira kuona kuti vanhu tu vakunetsane vawane content munobatsirikana. I don't hate loveness. I like loveness as a sister. Ndima moyo andigoni kumukanda kubhini. Ani mazvona. Chero akanzi ati chero akanditi atondiona izvo zvini right now ndakatodiya mheno ikoko ndezvake zvaninga chitora zvinhu zvineineni. Ani mazvona. But for the sake of peace, because the moment amada timutenge kungoita futi kuti musekerane kudai so vanodzoka futi. They will come again. Voenda futi una loveness kuya, voya futi kwandiri. Hanoona. Sisi meli loveness anga ichi zvakati. Voenda una love, meli anga ichi zvakati. Munoona. Saka sometimes it's better to love people from afar. Andina makambonza shira nezvinya zokuti makambonza chikomenda anything about loveness. Makambonza shira anything bad about loveness. Because andimuone, andika chero dai ndakamuona I don't have anything bad to say to her because we are not enemy. I'm not her enemy. Inini handisi enemy andimuvengi. Hanimona. That way keep in peace maintainwa iripo. Hanimona. So pantu ne peace right now. Look at for example. Tasa example yani yamaiti tina madam boss. Vana vavanga vasingawirirani for a long time and vakagadziriswa. Vagadziriswa what happened? Chakaitika. Pakaita futi zvakaitika anditi. Mangwana weona madam boss achikanda vachipuchira ndakataura wona vanhu vakutigwisanisa uyu womaiti toposta ufuna chiti wona vanhu vakutigwisanisa people would go kuti paite zvaparizvi kuti zvidai zvazvirizvi ani mazvona nyasha live yangu handidelete I'm not go handidelete live saka kana nizopindura chidini hapana ndatuka hapana chandata zvakaipa munhu anongodzoka palive oteerera hapana chandataura zvakaipa ndinawo ndatuka ndawana dini koza ndinawo nguva yekutukana nemunhu handiti zvagara uyu Sabina gara changoita live yake that's good nokuti chero uyo kutomutaura chero samutaura agara inini live igaroziva anongonditira whether ndataura nezvake handina ndagara Sabina anotongoita live saka kuirirana kure kuri right kana akanzi aita dambudziko ndenditoripowo sure ndikanzi ndaita problem do you think it guys ndikanzi ndasindarwara imimi makazvitarisa munofunga kuti loveness angati saka pari kudiwa chii ndibatsirewo let's be honest guys let's be realistic ndikanzi ndasindarwara inini munofunga kuti loveness achoti ngaafe ngaamame ngaadai never nenyaya yekuti akaudzwa makuwa ezvinhu zvisipo nevanhu it will never happen like that
chero takablokana chero indikadza kuchinza adai akati asi pinda muno South Africa azostaka pane panichamsiya just because takablokana. It will never happen like that, guys. But mukutamba matiri tinoti you keep your distance kuti paite peace. And mazvona we keep our distance kuti paite peace chete. Saka esi makadhonora ii kurova saka apana ina ndina enemy, guys. Wandoti kwanzi ndovenga munhu because the word hate pacharo it's a very strong word. It's a very, very strong word. Mukona tuti ndati ande tinoripota uko because ari kushandisa hate speech. Kuti ndiuyewo ndichitaura ruvengo pano ndichiti ndikumuvenga even Ana. Chishuwo changu chemoyo wangu chokuti Ana ngaawanikwe nefamily yake. Ana awanikwa nefamily yake abude pachena Ana. Andika inini ndaizodawo kuti ndizosangana naye Ana. Ndotodawo Ana, ndotoda kutaura newe Ana. I need to talk to you Ana. Ndotoda kutaura newe Ana. Buda pachena ndivinge, you have my number. Call me, up me. I want to really understand you. Ndayeza kunzwisisa. Apana wanamboti ane mosha ini mwana wa chihoro. Ndima kutotsa nyaya dzisirizvo. Apana wanamboti ningane mosha ini. Mapozo wanchiti ningane mosha, guys. Ndima kutokanganisa makutotaura nyaya dzisiripo. Ina mana pana wanamboti ane mosha ini pano. Mapozo wanchiti ningane mosha. Andina mbodaro. I'm just talking zvingoripo chete panapa. Yes, we love people from afar, guys. Sometimes it's for the best. When I PC antina yo masvan. When I PC because tinongo komendera na pajekerere pama ndongo ya page pako tondo komenda ndodarika. Hatina zvokupindana na inbox. Arimukona ndi pane PC mazano, guys. Mudati ndidzokere kuita mona. Handingadzokeri kuita munhu kumvengi. Saka mukona ti mazano tine PC pana pa page pedu we say kuti it's a positive page. Antika toya toseka totsara nyaya dzedu tofara pana patotsura ndodzisana todi toenda. Hanimona kasi ndakatanga zvokupindana nemamwe masocialites muinbox hondo yatotanga ndokuudzai hondo inobva yatotanga. Saka zviri right, mukandoonawo kwandaona ndikaona evidence ati palive ndikaendawo kwa evidence chera ndikanokomentawo pane pasingatogustare munhu ndozvikomenterawo zvinonakidza ndodarika ndoenda ndoonawo gurundoro vari palive ndoenda kwa gurundoro ndodarikawo zvinonakidza ndodarika ndoonawo maiti vari palive komenta comment section pane vamwe ndodarika ndoinda ndobvapo ndoona madam boss vodaro ndokomenta ndoinda hanimona ndichingodaro ani mazviona hazvina mutauro hazvina kunzi watuka nhingi wanyeya nhingi kana hapana zvipomerwa hanimona hanzi zviri safe here zvaana very safe nditoda kuti dei abuda pachena Ana indoda kuti nditi shungu dzangu ndidze kuda kusangana naye. Shungu dzangu naAna, I want to meet Ana fair, guys. Kusangana kudai ndiye ndichitoda. Kusangana naye Ana kudai kusangana nditi naye Ana imboyazoruza problem yaona yene ndei. Ndiye so understand. Moses sometimes pamunhu ndakanganisira no Moses zviitika, guys, papo YouTube unokanganisira munhu usingaondi ndotokanganisa munobva tokubatirira. Saka munhu akakuudza unogona kuti vediwe handina kutoziva mufunge kuti zvakato affecta ufunge. I am very sorry my sister, please ndiregererewo. Kuregerero rokakosha. Ndotodawo kuziva. I really need to understand. Ichanes eririko right. Ana andikutaura nonzi Ana ngomo, guys, ndiye andikutaura nezvake, but ndofunga nhasi ndazvitaura nyaya Ana because sisi vake vanenge vachindifonera. She's in my life. Ndochokwadi chiripo. Ana keep coming back to my life. Whether how much I try to delete her, she keeps coming back to my life. Ana keep coming back to my life. Amuna zake watofona siseli Ana zvakati she keeps coming back. Anomaona saka ndo zvanezega nimbotaura nenyaya yemwana kuti aripo nemagoti
No, but it's watching Magos, and she's there. She's watching. That's the fact. It's a fact. Aripo ana akatarisa. Aripo. Aripo. Guys, makatorasika mozozokera kunotangisa life pekutanga. Ana hasi Sabina, Ana ndi Ana. Ana harisi ghost. Ane maghost ana wati singazozivi wedu. But ane Ana ndi Ana. So guys, ndapedza. Ana, nhasi ndarerukirwa because ndataura nezvenyaya dzako. Ndarerukirwa because ndaisicha kuti zvino unenge uchingozive nazvo chingoshurudzika pati ana wacho asingawanikwi pamwe mutofa. Zvino nhasi ndarerukirwa knowing kuti ndazvitaura ende knowing kuti urimo hako nemagosti unenge uchiona. Aiwa uri kuona. Ende kana usati waona uchaona. Kana usati waona uchaona. Ndozviziva. Saka guys, two-faced people kuita unyoka hwakaipa. Guys, kuda kuona nachirwa everyday kuda kugaisana vanhu zvakaipa asikana. Kuti munotona ruwira na modi moenda uko munotaura moenda uko munotaura. Anditika zvakaipa. Ngatisiyane nazvo. No hairstyles. Aiwa, don't worry. Nditori bo naida ngozvitaura hangu chete. Nditori right, handina kana stress. Nditori bo. Saka guys, yes. Ndapedza. Anything else? Zita riribuka kana kuti ndiri ana zita rako ndiri pronounce ndaritadza ini gaiti ngopina vanhu vazvionere. Ndatadza ini kuti pronounce zita rako. Anadza kupronounce zita rako ini. So guys, ngative vanhu vakanaka guys. Kwai kusabhina kazo amboshaikwa. Ndizivini. So guys, ngatingove vanhu vakanaka. Ngatingofarirawo panofarawo vamwe vanhu ngatingoitawo zvakangonaka. Let's do right by people guys. Anomaona. Let's do right by people. Zvokugwisasa zvakaipa izvi. Don't let haters distract you. No. Ndomupa isha. Usandityire. No. Kana. I'm not going to be distracted. Never. Kana. Mario akasvika ari right ariko. Once phone ram murume kumalawi. Okay. Where is that phone? Haisi kupisa, iri kupisa. Phone yacho futi. Right one. Try. Phone ram murume kumalawi. Let's hope anodaira. Akasvika mukomana wamukutaura nezvake. Akasvika bedwe. Right one. Boss aitrai kundifonera. Nasi Friday guys, toda kupinda munhingi kiri takachena moyo. Keniyaita zvokufana direct. Toda kupinda mu weekend takachena moyo yesu guys, vamwe toda kupinda mu weekend takachena moyo ukatifarei guys. Happy ndo inodiwa. Phone. This is the answering service. Muna dairi phone. Mira nditrai ku WhatsApp ukutona. Atiudze nyaya yake. Mira ndiplay ma voice note yake. Ndasina tombomavhura ino voice angu tondibhowa pandakanzwa nyaya yekunzanzi musikana yakafambisa musikana 11 kilometers netsoka. Akabva ndibhowa zvokuti. Okay, akaisa voice note inzwai. Mariseko sisendere mbongo. Apanchazoda kuti ndikufonere ndikuziva kuti ndichikufonera bozi kuti nditeze kuti apa ndiri kubasa mwana. But ndikutoshayawo kuti chiyo ano
bosi takataura zvakanaka akauya kuno takataura ndenda kutoshaya kuziva kuti uya waita nepaakazoenda ende time yakaenda inifoni yangu inge isina moto ndaitochaja foni yake yangu yange isina moto yakatodzima sa time yandakaziva kuti ndikakuperekedza ndakatosiya foni yangu pachaji. James ndokwandobva so ndakuperekedza ndikazi Mamunzwa hanzi handitozivi kuti akabuda sei akafamba sei ndakasiya foni yangu ndasiya foni yangu pachaji hameno zvakutaura regaiti hanzi ndoda kuzokufonera iwe chinzo ndakazoita friend out kuti foni yandasiya ndoenda kundishandise nditewa late kuti andeni so yakuti andeni ndikati sana ndizoita iwa late so time yakakwira komba achienda ndadzoka kuma ndosvika kumba kusina magetsi foni yange isiri kuchaja bhosina ndachisendi kuchaja ngezi kuchaja so time yandakatomboibatidza yakatobaka ichimupinda paonline kuna kutodzima fandaisiya pachaja magetsi vazouya vayazochaja ndachaja ndopakazodaire pana pakazona maudhi akutaura kuti iwa pakazona maudhi akutaura kuti iwa wazondidzimira foni ndikabva ndamubvunza kuti utaudzimira foni papaoni patachikuperekedza unounzwa pachirira here generator pachirira magetsi aenda panenge aenda tema ndachitokuperekedza saka ndasvika kumba kusina foni yandaitidedza pachaya kuchaja ngeziri kuchaja so kubva ipapo yanguva nguva mathreads zvakatera so zvikutonetsa zoti nyaya chino iri kufamba sei nyaya chino iri kutondishamisawo neni sizo kuti zviri kuenda kupi ndizviri kubva apa ndakutova kutondithreatena uchaona kana vanhu vachatokubata vatakuuraya nini yacho kana makaona kana kwayakatanga nekwazvakuenda ndikutoshayawo kutochima bozinenangu chandakamutadzira munhu ndikutochishayawo bozi ndamuudza ndati mari yako ndichakusenda kana uri mari yetransfer ndichakusendera bozi nachitoplana kuti paukienda panje bozi chatomuendera kwaanoku kwacho ndatonoonana but ndikutoona kuti zvachona ini ndakamuudza kuti izvi ndiri bizi ndiri pabasa nekuti kunyeba chichi andokupindura nachikutuka nezvinyadzi saka ndichitoshaziva kuti akaoma zati unonge uchibva kune imwe uchitobvawo pamwe kuti munhu utosvika futi nezvimwe zvaunenge uchisangana nawanda right achimene hanzi naachimwene ava nemafoni pachichi zvikazodii hameno zvinhu zvavo zvefoni zvava kutaura mene titira kunyatsofona vanyatsozanangura nyaya yako zinyayo ya vari online havana data hallo ko hamuna data here hello hello hallo ndati asi hamuna data data ranga rapera kwandina kuzanyatsinzwa nyaya yeko imimi munhaya hanzvadzi kwemi munofambisa munhu asina musina mupa mari yebhasi shuwa kunosvika 11 kilometers pota dzokutamba nadzo kodei akaurayiwa naye asi iwo usadaro iwe mina manimbotaura ipapo taura muroza kuti manimboudza zvakaitika alright handi takataurana akati ndiri kuuya nditi ndikati okay it's okay animaona saka time akazoti bhosi pekutanga panakazoti wauya here akazotora ndiri kuuya akavhazoti
vakazotora iti vakazoti ndamurodi saka azondudza ndasvika vanati aukirendetete ndinokuchingura vanaenda vananoda vananomutora vataenda vatatanga kutaura vatapedza vati ndada kudzokera saka iye nozva chakaitika ndechoti paakauya ka mafoni angu ese anga asina moto angasina moto handiti saka iye pakakabva ati foni anga ina moto usandire chaja wani vana vanamuti isaka foni pachaja vaisa foni pachaja saka yakazongonda kudzokera anomaona vanatoora itimira te foni anga ina moto vanatoplaga foni yangu pachaja vanadaka kubuda mumba vanataka kuti tifambe tapa tisati tombosvika kwacho kwakuda kuti akwire bhazi kuti anamateza ati ngatidzokere kumba toita se toita kuti tore bhozi mariri mufoni toita kuti manditese ndikutore mavhati aiwa inini ndinomira ndipindeche ndiende unozonditumidzira ndi mama konana nei kuti munhu achikoze kuda kuinda hatinambokonana izvo makatoswera zvakanaka iye akatoti hanzi ndoda kuenda unoita homework aiti hanzi kuenda kumba ndanoita zveuya hamene homework yati danoita ndanobata foni ndakati aorit saka makatoswera zvakanaka muchitotaura nyaya muchitofara mamuripi mamuripai tatiri kumba kwenyu kwaitonaya osa mamuri tu mumba saka takatotaura vatatopedza vazoti ndakuenda danoita se ndanoita leseni yangu ndakati aorit vatabuda takuenda anomaona ndopaakazonduza tatofamba distance tatofamba distance yakati bosi kwacho kwanada kuti aone mataxi ekuenda kuti aone afast nenhaya yekuti kwainasa ndokwanati apa nopanonoka fast saka ndopaakazoti mari takatoora chiti chimira tidzokere kumba zvikanzi akudzokera kumba ndizvite ndakati aiwa indinota ndichanokuisira mari anomaona so vharabva ndauya kumba kunokoza ndasiya foni pachaji saini kuisa kwandakaisa foni pachaji ndasizoza kuti moti foni yaitase yange isiri kutochaji saini angoiisa patabuda so patime yandakazoya kumba ndikutonamba bhozi atitori murodi titoenda takatonzwa pamupamba pachitorira jenereta nepambamba paitorira geti choti magetsi anenge aenda bhozi nzwa pagedhi rikurira apa anenge magetsi achoti ndichidzoka kumba ndikutoona magetsi hakuna ndikuda kubatidza foni chikobatidza foni ndoenda palaini papauyu pawhatsapp bvayabva yadzima bhozi yange isina moto vanangosiya vari muziva kuti magetsi ari kunetsa vanangomira kutese kuuya kwemagetsi satime yakazoti tauye magetsi ndopatatanga kuona mameseji anoti munoti watidzimira foni auda vatopopota achita sese ndati koindava patiwe paipe patandiri murodi ndakuudza ndati ona magetsi anenge aenda apa paona makakusa magetsi atoya izvezvo apa foni ona ndakati tikutotora itori pachaja haana kuda kuzotozvinzwisa takati uri kuzvita wakangwara chichi sabva pavena kutotaurwa mawedzi mamwe inozatitaura mavhauka achitondituka achita seta ndikatozomuudza ndakati zvika ndikatotsama ndati panembokuudza inini handifariri language yarutaurani handidi zvokuti munhu anenge achituka mavhauka ona ende iye inini handisi kuziva kuti mhosva yanga enda kuitira ndei bhozi mhosva ndihandiruza nditi foni yadziya yange isina moto iwo uchadzoza kuti mafoni angu akasina moto pawabva kunoko wanyanza ndandaisa foni pachaja yange isiri kutochaja pane ndatoisiya pachaja pacho nauzozotara mangwana papa akatanga hanzisa vatozotara mangwana vana vanamusiya vati orit mangwana vati izvo ndikatsamwa nditaure mangwana ndakazomuti orit sorry zvapera pila ndikati zvapera sorry chichi vatati orit vati zvapera vatataka kutaura mangwana vataka kutaura so ndakazotaura ndakazomuti inini kana ndiri kubasa sometimes nendiri busy pane ndichizotara newo idzi beta ndozotara newo kana palunch kana ndozotara newo tate ndachaisa pamwe pachona saka iye pamwe acho nanga ndakada kuti ndimufonere akuti ndandiri busy nachivere ndachita zvechikora ati aorit rimwe zuva ndakazoti ada kuti ndimufonere ndakazoshandisa ndiri kuona ndiri kuona foni yake ndakazoshandisa ndiri kuona foni yake hamina aita zvokuti akaidhilita nhamba yangu wazoda kufona ninge singapinda yochenza WhatsApp GP yairi unobloka makozi saka ponenge singa iye ndiye anenge achingofona achiti waumufonera parazoti kuri kuzviitire izvozvo zvikanzi ini handina chekutaura newe kubva ipapo mandauroda munhu akundituka achita sei saini handipinduri munhu akandituka ini handipinduri handirespondi nongoti aorit saka iye hamene kuti aida kuti ndipindure uzoona zvokuti saini avana kuti zvanzi ndakutodzosera kuna SIS MELLY tondikati nyaya iri yaudza iri nyaya iyi ndakati ini kana uda mari handamboramba kuti kupe mari kana kuti wakauidza kuti handisi kuramba but iwewe nyaya yako iri papi chaipo chaipo chimazotiudza
sati zvaasi kutsanangura ngoti ndikazoona nezura kutanga kundisa pastatus achininyorera kuti thief mbavha iri kutoitsvaga chichichichi ira kutoti ndamba kwamuti ira kutokuuraya chichi chiri kutuvira ndovira nemasouth african akawanda ndakuti kati iwe chimbonyatsonudza nyaya yoda kuti ndiri mbavha ndakaita sei ndozvandiri kuchazoda kunzwisisa chandaramba chii kwauri wana ndakaplana patikatoonekana ndakatoti ndiri kuuya kuncha wozouya wakatoti unozouyayo ndochandifambira ndichakufambira umaona so ndakazoshamisa zvinhu zvangu kuita matebha achinja autanga kutoti autondithreatina akachikondithreatina kubva nezuro paindithreatina yangu kuti alright ndazvinzwa mameseji ako ndinawo ndiri kumachengeta kana chitakaona chinondiwana vabereki vangu kana hama dzangu dzichazviona kuti iwewe ndiwaitisa zvinhu right asi mimi iwe munhu akushanyirawo musikana waida kuti azozibhadhara nempera iwe paakabuda mumba wakatidza kufunga kuti musikana wangu andishandira ndimupe mari yetransport adzokere nayo sezvo mama muri kutenga mari yanga iri mfoni ndakamuti ndokuitisa wiwa ndakatifanira kuti ini mari handamuaisi problem so wakazomuisira iye munhu zati akazotiregedza mandikuudza kuti aitopopota unawo mameseji aya zvese ndinazvo hapana chokuti ndisandikuudza kuti ndisendere mameseji kosa pamakagara mumba muchinaye muchitaura nyaya apa maitowirirana zvakanaka makagara mahours mangani takato bhozi iyi hatingati 1 hour tingangoti 1 hour but hainanyatsokwana 1 hour takatowirirana chondoudzawo nyaya yake zvese akatondudza zvake initomudzo zvangu zvake takati takatotaura indi kataura kuoneka kwatakaita hatina kuonekana zvazvo kuti takanetsana takatoonekana mune zvakanaka but ini chakazondishamisa akazinga kuti tipa ndakafoni yangu paikapera ndakafunga ndakamudzimira foni bhozi yanga kutotanzi iwe wandidzimira foni saka wanga pamwe haunandifarira chichi hamene zvanga kutaurawo ndakati aiwa foni yange isina moto saka muna kulambasta here handina ndingakunyeberani makakumbira asi mukanyimwa kana kuti zvakafamba sei handina kana kutombomukumbira handina bhozi inini naiye taitongotose munhu tatanga kuona tichiteze titaurirane tinzwisane tione tozoita seiwefa bhozi inini tachokwadi tisinikankuvanzire ini ndakutoda munhu handisi kuda munhu zvokuti tingoita zvokutama ndoda zvinhu zviri serious manje ndikutoona kuti uyu kwava haasi pakuda serious acho atotori zvehondo izvozvo zvaari kutoita bhozi ini handisi hangu kuda kuita hangu izvozvo so inakatoona kuti saka unogozonise ndamameseji ndionewo ndaitoinda ndakatokugumbukirawo ndikati kunogofambisa munhu ndikamupa mari transport ati next time chero musikana akauya kuzokuona usamirire kumbigwa mari yetransport handigara wangobudisa 50 rand yako musvitse kuti mari yebhasi ibebe kuti awane kufamba ini ndakatomuudza kuti mari haisi problem usatombovhunduke mari haisi problem but ini ndakatoona the way airesponda yachona ndakatoona nezvaita mavhauga apo munhu anongotaura mawedzi anotaura mamwe achona achikutuka nemavha saka ndakazomuti ini handizvide language yakadai sekuti unongochikutuka nemamwe alright aiwa aida kunzwisisa both sides kuti zvakafamba sei because naye ari kungotiwo ndakanaiwa nemvura ndakasvuka kufamba kwese kwandakaita 11 kilometers ndakavhunduka 11 kilometers ari munhu wouraiwa ari wodii foni yake yanga isisapindi apa ari kungotaura chandiri kutoona amwe ndechekuti ari kungotaura kuti nyaya ingoita sei pamwe ari asi iwe wakamuona wangamufarira iye akatotanzira kutokumakisa bhozi apa rototanzira kutokumakisa ndatozvisa kufacebook kwese ndikanovhunza ndati mhosva yacho ndeni chatokutumira mameseji acho nani zvainyora pastatus ndakatochita mascreenshot ndikamuti iwe usakuda kundimakisa ndozvawakavinga here kuda kuita zvauda kuita chii ndakakuchadzire ndaitomutaurira izvo saka asi pawakamuona musikana wanga wada here wanga wafarira ini muzati inini kwandiri ka ndanatongozvitamira kuti apo but ndaimomudza kuti language yaunotaura handidi palanguage makabhlokana here kuwhatsapp because ari kufona makabhlokana kuwhatsapp ndimuedhe pafoni ini akandibloka inaaangasina kubloka dei ndamuedha kamanyatsotauririrana zvino ndeni ndamuedha pafoni pakoli yako iyoyi zvino kana makabhlokana haipindi ndozviripo saka ini hangu ndakomudza kuti ini kwandiri mari kai ndiri kumutumira mari yake ndikumupa but ini chandaramba ndechekuti andite zvaari kuita zvokundivhundutsira achitaura toda kukuitira zakati uchaenda kumba wakataisa mudenga ndikukura saka ndozvandikuta kuti izvozvo ada kuedza kuita sei kuita seiko kuti urikuita zvinhu wazviplana kaita sei ndozvandakatotanga kutoshokhwa nazvo kanene
Baba inini chakutumira zvese zvatakataura zvese muzvionawo mega muchaona kuti ari wrong ndiani muntu pamutanga kutozviona ipapo auya wanapinda esimemo Alright, aiwazve mufesi ndiye wanda ndichifunza kuti kwaunogofambisa munhu 11 km zviri kufamba sei. Saka achoredza side of the story kuti aiwa mandakazosvika kumagetsi anga aye nanzi ndakatombokuti mishwa road hande kumba ndinokupa mari. Iwo kati aiwa ndanonoka ndiri kumanyira kutamba assignments angu. Saka anzi ndisvika kumba ndakaona magetsi atodzima ndakangobayirira phone pachaja. But kusina magetsi. Pakazouya magetsi ndakuvhura iwo ngatobhomba mamessage kudhara. Hanzi magetsi anga ainda pandakazosvika kumba ndikaona magetsi anga atoenda pakazoya magetsi ndakuvhura foni iwo ngatanga kutuka kudhara kuti sema message yekutuka kudhara. Hello. Tirikunzwa uri kunzwa here? Ndakuzisa kuti magetsi anga aenda. Hanzi ndakakuti akakuti muchiperekedziwa ngadzokere kumba ndinokupa mari. Handipa wakati mari. Iwo kati izvo ndiri kumhanyira 4 kuti ndinoita ma-assignments angu. Akatora chega ndisvike kumba ndikuisire mari pa-e-wallet. Handichipa foni. Mari iri mufoni. Achisvika kumba kwana magetsi asina. Andaizamboti ndiri kumhanyira 4 because ipapo dzaitori past 4. I'm sure I was 10 past 4. So ndaigomhanyira 4 yeyo 4 yanga yatochaya already. Saka ngo asingamhanyiri 4. Akatondiudza kuti ndichakusendera e-wallet kana uva mutsauni ndo zvaakandiudza. Saka hanzi ndasvika kumba ndikaona magetsi iwe wakati taurako ndikuti zvoni iye patakatobva akatotiratidza choti assignment yangu ndikuda kutonoita izvezvi apa ndikati alright ndobva tatobuda tichitoenda ndopakatitombunoti bosi patakandotiona anokwira patori nekamufambo kuti atisvike ikoko bosi ndokwandaitoziva kuti ikoko kwacho ndokuona nekama-fast taxi anditobva atongoenda muchube saka patakatongosvika ipo pakabva tongosvika achibva tongowana taxi papo ndopakabvaenda sani patakadzoka kumba ndopandisvika foni isiri kuchaja samoto maona ndopana atanga kutongoona musanyapa nenhau yeassignment because hapana maita assignment nesande yeti ndakaita lesson saturday morning ndezoita assignment nesande sei pakutangira nyaya yacho anoona pakutangira nyaya yacho sisi ko memo riko memo korkuisa munhu pasi memo korkuisa munhu pasitasi sei iwe uchimutuka Smeli kuti nditaure chokwadi demaimboziva mashoko akabuda kuti wandizoita izvozvo pasite ndakatomuisa ndakanyora zvandinoda after andiudza mashoko akandibaya akandirwadza after andifambisa netsoka kana ndimi akati kudii akati chii zvakaitika ndozvokudai kubva zvandadzoka kunoko ndanga ndekutanga saka kunifonera ndikamuza ndisikuanza foni kana kuti zvokuta akandezvokutaura kati nyora zvokuta zvaunozokumanira mangwani ndakatoatira kusunga ansifoni yake nomba ndataura nomba ndisori wati ndakadza kusvimusai ndakangomutokepisa nyaya idini iperi pakazoramba isendera meseji yake ndikamuti iwa ndikuzotaura newe chikwanisendera mari yangu yandakashandisa ndozvandakakwanisa kutaura naye handiti after that akaita kuda a day or 2 days ndopandakamuza kuti mari iyoyo ndikuda kuishandisa because ndinoishandisa kutoenda kunikiri kuchikoro ndopandakambobudisa mubhajeti nokuda kwako andimaona ndikakuudze kuti unfortunately yanga iri WhatsApp call yanga isingakwanisi kurekodeka otherwise ndakatorekodha panitori but call yekutanga ndakatoirekodha akabva ndakatozomudza pandakatoirekodha already ndopakanoti uri kuirekodha kuti ugozodini which means uri kuda kuita zvako uchindirekodha kuti ugozozvisa somewhere and akandi pandakanda kumubvunza nyaya yemari yangu papo ndopakandiudza kuti chaunga uchida kwandiri yanga iri mari iwa tondikati ndimari yandanga ichida kwandiri kwauri imari ipi because ndiri kuda mari yangu yandakashandisa todenterandetransport ndikatomudza kuti kana mari yangu isipo ndikuzokuisa pastatus mugurupu rekujewishi ende ndo zvandakatoita saka wakanga wati mushure mekunge wamudza ndinoda mari yandashandisa itransport yako kuti wanga uchingoda mari kwandiri chete akunditukira mari yangu tine mutsoro izvozvo
ina hangu handachokutaura SIS MELLY apa chatingangotaurika ina bozi inini ndiri munhu wekuti handidi zvokutaura maona inini zvokutaura zvokuti munhu wekutaura kuti ndakamutuka ndikamuita sei inini chandisingade chokuti munhu anototi hanzi ndakamutuka ende chokutaura kuti hanzi anambotaura kuti ndakutaura maona kuti pakutotangira kutonyeba pachona iye paakabva kuno akatoti hanzi ndikuda ndimhanya kuti asari nhasi pakutaura kuti hanzi anambotaura izvozvo saka ndinoona kuti inini hangu handifana kuti inini kwandiri handikwanise kunyeba handikwanisi inini handisi munhu wekuti inini ndasandiri kuti ndinomira nechokwadi ndinomira nechokwadi ndinobvuma inini chandaramba chokuti munhu anotanga kuhaidha zvinhu zvaaita otaka kuti hanzi ndakamutuka kupini mubvunze kuti pane word one ndakamutuka ndire kuti chii iye ndiyaitondituka andingakukwisi mugrupu rekujewishi mahara iwewe andingakutengi zvokukukwisa mugrupu rekujewishi mahara saka iye vanhu vekujewishi vachawana kubvunza kuti munhu wari kutuka uyu ndiani aita sei handina kutuka munhu ini ndakangoti mbavha ndambotuka munhu vedu usadaro vedu SIS MELLY muri kunditi ndisadaro saka inini aiwa memo aiwa mari ndamuudza kuti akupe mari yako ari kukutumira mari yako ndamuudza kuti mari akupe mari yako yawakafambisa saka indakatozviita nekuda kuti anga atondishaudhira mari yangu ndozvandakatozviita izvozvo ende anotaura radhishi murumoyo anotaura poison murumoyo arikunyeba zvino first day ramakatonana manga matodzana poison izvozvo first day iroro ramakatisangana nekutodzana nyongo hatina ngotakaudzana nyongo ndatodzoka kumba akuramba achinifona chimba chakaneta ndafamba akuramba achinifona nyangwe tinodzoka sei kuti mhana achifonera munhu anozati afamba nedzoka aifona kuti nditese undifonera na8 aida kuti nditese aifunga kuti ndichiri mutauri na8 paindifonera chinesi ndo panga pauya magesi ka ndambotaura inini ndisandati inini foni yake imwe yaita imwe foni yake yaito but ndakatosenda message ndiri kupolitika mameseji angu ndaitenga here ndiye kupolitika seisina moto ndakati payakapinda palaini yakabhazima yandakati ichipinda kupolitika here anosenda message ndikupolitika handina chekutaura ndisati ndati mameseji ndinawo ndichaforward sisingapedze nguva ndichakuforwadzira mameseji usaforwadza ita screenshot ndichaita screenshot ndichaita ndoita zvese bhozi inini handidi ini handisanda kuzaita handikwanisa ndinyebe pazvinhu zvandisingati inini handikwanise kuti nditaure nhema 1 ende 2 handikwanise kuva kuti ndizvijustify paurong hwangu handikwanisi inini pana ndiri wrong ndichitoziva ini pana ndiri wrong ndipe kuti foni yakadzima izvo wakutaura zvokuti handakakutuka ini handitombozivivi inini ndotopika namai vangu SIS MELLY hapana rimwezira mukamboreceiva ko yamanga makaediwa mukazondifonera bheki ndikatedza kuti ndanga ndava busy hamunamboonawo ko yakadaro obvious dziripo makamboiona ka ndaida kuti kuedzai tisati tatombotanga kutukana ndichida kuti ikurumudzausera oraiti pakanaka hanzvadzimukana mukazowana inyu mari yacho mumwisire mari yacho yebhasi yacho yakashandisa hapana kushata memo ndokumbira kuti uchirega kutuka hanzvadzisha please kana zvisina kuita hazvina kuita namusina kuklika hamuna kuklika handika haisi nyaya haisi mhosva uchawana memo uchaklikawo nayo hanzvadzi yangu ichawanawo munhu aichaklikawo nayo but musachaisirana pastatus nekutukana nekuda sei musadaro handiti usazoti munhu imbavha uchimulebhla makaonana 2-3 hours chete makagara mese mamatoziona zvekubane kuchichichi but akanditukirei SIS MELLY akanditukirei mubvunzei ndakamutuka ichi chii mubvunzei kuti ndakamutuka ichi apa zinganetseka mubvunzei kuti ndakamutuka ichi chii inanzi penkini ndakamutuka ichi chii akakutuka ichi chii naimemo ndakamutuka ichi chii akandishaudha uyu simende achiti kudi achiti chii kuti taura zvandakakutuka zvacho nai problem ndeyekuti nai mibaba muchiri kuziva here jera musi wandakakubhuloka ichaiwo chaiwo kuti ndakakubhuloka zvaita sei ndakakubhuloka zvaita sei taura hati hapana kuvhunza here
ari kukuvunza kuti ndakakutuka niti chindira kuziva kuti kutuka kuita sei pamwe handizivi kutuka kuti kuita sei hozi kana ndikakuudza kuti ndiri kuda mari yangu yandakashandisa ndozvawanga handinambobudisa mashoko iwayo usati uninyepera inini aitura mwe kunyaya yekuti inini ndindaitokutsura pawaindituka chikuza kuti handidi kuti mashoko ndichokuudza kuti inini avhauga ndidi handidi zvokutukwa ndianai kutsura nyaya idzodzo ndichazo kutumifa chaita mascreenshot one ndichiri kukutsura kuti handizviite zvaukutukwa ndidi vaugamboiwana pai ini ndikuona kuti I'm thinking mirai ndimbotaurawo muono wangu nemo imbomira mbotaura muono wangu ini muono wangu ndikuona sokuti handiti makanogara mumba mu 2 hours muri mese handiti bhudhi havana kukumbira handiona iwe memo pamukanga waindawo ana kudini kukumbira nai baba ima muna kukumbira imi ndakakumbira chekutanga wakandivharira mubathroom ndopa apa ndopandikaamanipindira mubathroom saka apa zisimeloka nyaika haipere because ine kunyepa imbodantaurizva hapana kana kuipa handipengi ndakabuda pandakazobuda mumba ndichimanya ndakatozoakabereka kutosuka mapulesi ati kozakazobuda mbonga saundi hwako ndivhara ndakusuka uchindipanzi handina zvamwe zvakaona zvandikuda ko makatola chikafu makatobika chikafu mukatola imi hamusada kuti tizeni ndakambobika chinhu ini ndaibika paiko kuwaisukei pane paungazosvika mumba munhu kana makasviba ukasiya makadero wakasvika clean aiwa uye wakagona wakagona inyaya sisimeru paona ndikuita ka inyaya yekuti haipere inyaya yengoti chingowapikizana zvekunyepa munhu ainge achingonyepa achingota bhozi ada kuwana zvinhu zvakutaura bhozi akataada kuti handisi kutoavhuita mamwe mashoko ndo zviri kuitika ndochandamunhu anotaura shona pano Alright. Aiwa saka guys, chiparadzana inyaya ingaichipera memo ndokumbirawo nyaya ingaichipera chiparadzana imwe zvakanaka zvatopera zvakaitika at least memo uri kuti haana kudla handika saka hana at least hana kuchachura zviri right imiwo hanzvadzi mukawana mari yake ipo pano awisa sera yangu pano ndiani ndindafona nchimubvunza kuti ko imi makashamisa sei mufambisa munhu 10 kilometers musina mupa mari ndiyazobudisa sera yangu yeye aiwa zita hana budisa ndini ndakumhorosa pawajoina life hapana buda star rako hapana mabota kwa star rako kwa watogwa star rako papi amen ndakuna machimtega ina ntombosi hapana munhu asi wanga hapana vanhu vanga vachiziva asi une shamba dzako dzawakaudza kuti kuenda kuna butava nokuti hapana mbotagwa star vanhu vakutega vaziva sekuti ndiwe ini ndakapane vanhu ndakaudza vanhu 4 vandakaudza saka pane waziva kutega hake nekuti hapana mbotagwa star rako kana pisi ndititi ndinoenda ende muhani wacho ndakatomupa marecorded calls andakarekodha macalls andakaita ndakatombomupa munhu yeye anotozviziva alright aiwa chirega vasikala zvinhu handisaka handimazvona kuti iye munhu anga ari pakuda kundimakisa kana kuti akari pane zvimwe zvaaitotsvagawo zvake kwandiri but imi mataura zvakanaka sisi mataura zvakanaka indi kumupa mari yake zvatopera iwe memo chirega ndichakutsvakira mumwe iwe memo imi hanzvadzi chirega ndikutsvakire kune vakawanda vanoturikwa tusokuda iwo chirega ndikutsvakirai mumwe mutimboza mafuti iwe memo ndokutsvakirawo mumwe izvaramba izvi mose muri you don't click you too hamuclick you don't click chirega ndimutsvagirei mumwe uyu ndomutsvagirawo mumwe moita izvozvo ndo chokwadi chamakutaura ichocho mapamutora chokwadi apa hamuna kuklika pamutora chokwadi apa alright saka nyaya yacho yapera memobvisa madiki ndokutsvagira mwe murume kana waenda next time kumurume utanga wandibata kuti ndakuinda kana ndobvisa kaatwa mari uye ndonomabvisa mugurupu kaandipa mari yangu ndondimabvisa asi mugurupu macho wakaisa pikicha yake aiwa pakanaka vachakutumira mari yacho wobvisa pikicha nditi alright sharp alright hanzvadzi maita basa ndika
ndo mongosiparadzana zvakanaka mumwe nemumwe kwake. Ya ndizvozvo. Oraita ndokutendai apa mayatsotaura chaizvo chaizvo. Ndokutendai zvakanaka. oraita ndadzengu panipo. Alright. Hey, yakaoma first date oma anobva watoita kuti munhu kadai so. But anyway, vanhu vanenge varamba kuklika pamwe chete. Zviro zvaramba kuti vanhu vaklike guys. Saka ndo zvinenge zvavepo. Anditika saka 25% iyi foni yanoshesota live inogona kupera apa ndototandara nemi nchitomirira kuti kuda magetsi angati akadzoka katinyara zvatangogara panapa pakusina magetsi. Mbeni nimbotirai kufonera profeta atimbowa kuti mwana uyu ari sei andimuda kunzwa in case magetsi haadzoki. Magetsi acho zvino haasi kudzoka guys. Haasi kudzoka. Magetsi aiko zvino haasi kudzoka zvokumhanya. Nimbotirai kutsvaga tovafonera. Boa. Press star to copy and set this song as your buddy. Let your callers reach you in style. Come on and bless him and bless him and bless him. Makana kajeso. Makana kajeso. Simuta. Makana kajeso. Right. Havasi kupindura. Press star to copy and set this song as your buddy. Let your callers reach you in style. Come on and bless him and bless him and bless him. Asati vauya Judy, avebhasiri abasati vauya. Makana kajeso. Na havasi kupindura. Alright guys, chiregai kana foni yangu yakutopera battery yakuti 15% battery. Yes Kim, zviri sei? Foni yangu yakupera battery guys, chiregai ndinde kana magetsi akadzoka tozosangana. Hanzi muri womwe wangu. Sure ere James muparuri. Unobva kupi kwacho? Ndibate ku WhatsApp. Ari kuti ndiri womwe wake uyu. Ndiani? Who is this one? Who is here? Kandikupa yangu ndibate. Right. So guys, chiregai ndinde foni yangu yakapera battery tosangana ndika tozosangana time kana tozosangana kana ndikikiri kana magetsi adzoka nditika guys. Mosora zvakanaka. God bless you guys. Love you. Take care of yourselves.